Doyera senyi moyo maropa a Jesu ega dino chena genyiwo maropa a Jesu ega akana kisa Basindino ziwa maropa a Jesu ega dino sunungurwa di maropa a Jesu ega dino aona basi maropa a Jesu ega akana kisa anondichenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega hakuna chimwe chiro maropa a Jesu ega kurekera zitadzo maropa a Jesu ega akana kisa anondichenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega irusimiro rwangu na maropa a Jesu ega nekururama kwangu maropa a Jesu ega akana kisa anondichenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega imba maropa a Jesu ega rukuzondino unza maropa a Jesu ega akana kisa anondichenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega akana kisa anondichenisa basindino ziwa maropa a Jesu ega basindino ziwa maropa a Jesu ega basindino ziwa maropa a Jesu Ndinokukwasai hama dzangu dzinodiwa munyasha dzaishe wedu Jesu Kristu. Mwari ngaakudzwe nevhangeri. Zvanhasi vanhu vaMwari hazvisi kuda maglovhosi ba, zvinoda kuti timbotaura nyaya yedu sezvairi. Mutumwa hana mbonje. Musoro wangu wenyaya wezuva ranhasi unoti uyo all that
it would rain, oh God. Dai kwainaya Mwari. Dai kwainaya. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, neshoko makarayira zvikamira zvakasimba kuburikidza noupenzi hwokuparidzwa kwaevhangeri, anotenda achaponeswa. Ndonguva yatasvikai, tambai mutambo uyu nesu, mutidzidzise uchenjeri mukati makavanda, muvanze muparidzi seri kweruoko rwenyu, tinzwe imi muchitaura kuna Israel. Kana basa rapera toenda kumusha. Ndokukumbira kwangu muzita raishe wedu Jesu Kristu tinonamata. Amen. Dai kwainaya Mwari, dai kwainaya. Jeremiah chapter 3 verse 1, 2 na 3. Zvinonzikana murume akaramba mukadzi wake. Hallelujah. Iye akabva kwaari. Yeah. Anowanikwa noumwe murume. Yeah. Ko murume ukadzokera kwaari here? Ko nyika yakadai haingasvibiswi nakwazvo kwazvo here? Yeah. Asiwo akafewa navadikani vako vazhinji. Yeah. Zvinoda kudzokera kwandiri, ndizvo zvinotaura Jehovha. Yeah. Ringira meso ako kuzvikomo zvisina biti uone. Yeah. Pavasina kupombora newe. Ndepapi. Yeah. Wakavagarira panzira somuArabhia. Yeah. Parenje wasvibisa nyika nokufewa kwako. Chokwadi. Nezvakaipa zvako. Terera muno. Izvozvo wakanyimwa mvura inopfunha. Hallelujah. Yekupedzisira yakanga isipo. Yeah. Kunyange yakadaro wakanga une huma yechipfere. Chokwadi. Ukaramba kunyadziswa. Tinotenda munhu waMwari. Bhaibheri rinoisa pachena. Kana munhu achinge aroora mukadzi wake, akarambana naye, akandoroorwawo noumwe murume, kana akazofirwa nemurume amuroora, zvingaita here kuti adzokere kufirst husband yake? Bhaibheri rinoti kana zvikaitika zvakadaro izvi, wasvibisa nyika. Maitiro mamwe anoitwa navanhu ndekusvibisa nyika. Mwari atibetsere mukati meupenyu kuti mararamiro asava mararamiro anosvibisa nyika. Saka Bhaibheri rati iro, simudzira meso ako uone nekunzvimbo dzakakwirira. Ndepapiko pavasina kuita upombwe newe? Ndepapiko pavasina kuita madiro aJojina newe? Wakanga wakaita semuArabia, a wanderer. Where you were wandering from one place to another, not that you were selling anything but your body. Wakanga uchitengesa mwiri wako kudada neupombwe. Hama dzangu dzinodiwa, handisi kutaura upombwe hwenyama, ndiri kutaura pamusoro peupombwe pamweya. Mwari has an allegation with those who claim to be his own, yet they don't live according to the divine dictates. Mwari atibatsire vanhu vaMwari, tirarame sezvinodiwa naMwari. Hanzi kwese hapana asingakuzivi ujoki hwemweya. Apa waenda, apa wabuda, apa waenda, wainge wakaita semuArabia. You have polluted the place. Mwari batsirai, your wickedness yapolluta nyika. Mwari batsirai. Saka nezvivi zvako izvi wakachinyimwa mvura yekupedzisira. God has withholden the later rain. Later rain yaifanira kuibvisa zviyo mukati memunda wako, asi hakuchisina chauchawana. Haurumi, haukohwi, nekuti wakaita zvakaipa pamberi paMwari. Mwari atibetsere. Mweya Mutsvena ugomerere kuya pakati pavarume navakadzi, vakomana navasikana, vane zita, vane mufananidzo wokunamata Mwari, asi vakarasa simba rako. Kun'anga ariko, kuvaprofita nemariko, haana problem kuroora kunze kwesangano. Haana problem kuroorwa kunze kwesangano. Dai kwainaya Mwari, dai kwainaya. Taigona kumirira mvura yekupedzisira, toita basa renyu muchifadzwa nesu. Iwe ndakakunyima mvura nemaitiro akwa. Maitiro enyu Baba anoita here kuti muwane mubvumbi wemweya Mutsvene? Maitiro ako aya, my sister, behavior yako iyi mukoma, uchibehave kunge munhu aputa mbanje, iwe uri wechechi,
uchidresa kunge hooligan, yet you purport to know Jesus. Zvinoita here kuti denga rikupe mvura yekupedzisira, mudzimu unoera ashandise vanhu vari counter reproductive pabasa raMwari. Mwari tinzwirei tsitsi. Dai kwainaya mukati meupenyu hwangu ndaisavaiwandara pazvinhu zvenyu Mwari. Dai kwainaya Mwari ndaifanira kubhiefa semunhu chaiye. Jeremiah chapter 2 verse 19 to 20. Verse 19. Yes, Lord. Zvakaipa zvako zvinokurova, kudzokera kwako kumashure kunokutuka. Naizvozvo zvanzi naIshe Jehovha wehondo, ziva uvone kuti chinhu chakaipa chinovava, kuti wakasiya Jehovha Mwari wako, uye kuti haundityi, nekuti yatova nguva huru kwazvo yawakavhuna joko rako nokudambura zvisungo zvako, ukati handidi kumubatira Mwari, nokuti wakapfugama pachikomo chipi nechipi, nepasi pomuti upi noupi uchifeva. Terera munhu waMwari. Mwari ane nduruma kwazvo pamusoro paIsrael, pamusoro paJudha. Iwe kudzokera kumashure kwako kunokutsiura. You are being corrected or disciplined nekudzokera kwako kumashure. Mwari atibetsere. Usiwa kasika kuyeduka zvakadai. Iwe weka wona zvivi zvako kuti chinhu chinonyadzisa, chinhu chinonyarwadza, kuti wakasiya Jehovha Mwari wako, neuye hautyi Mwari. Kuna vanhu vanotya vanhu kudarika Mwari achatonga vapenyu nevakafa. Kuna vanhu vanotya mabhosi kudarika kutya mutemo waMwari. Kuna vanhu vanotya vanhu vanoparara kudarika Mwari akabata upenyu hwako mukati mamaoko ake. You have forsaken the Lord thy God, and thy fear is not in thee. Kana kuvhunduka, kana kukendenga. Saka uchigona kuti wabva kunoita nyaya dzako, unouya papulpit, hana irovi, madhimoni achikuomberera kuti iwe uri gamba, Satani achitaura kuti waipa kudarika iye. Mwari, dai kwainaya taigona kukutyai. Dai kwainaya mukati mehana dzedu taigona kufamba tichikutyai Mwari. Iwe haundityi. Kana no fear of the Lord, yet the fear of the Lord is the beginning of all true wisdom. Nguva ya darika yakakura kwazvo, iwo wakavhuna joko rangu. Terera munhu waMwari. Mombe dziri pajoko hadzidye munda mavanhu. Mombe dziri pajoko ikanzi dhri inodzoka, ikanzi komu inokomusha. Mombe iri pajoko ine discipline. But iwe as a Christian, chasara izita chiKristu hapasisina. Mufananidzo kunamata Mwari, simba risisiko, ravavhunurwa, nyoka yakabuda kudhara. Mwari dai matibetsera kuti muupenyu hwatinorarama tisavhuna joko raShe. Muupenyu hwatinorarama titakure joko raShe, nekuti ndo rakareruka rineisa kuupenyu. Panguva yose iyi iwe wakavhuna joko ratenzi, wakuita zvaunoda, wakutoudza chechi zvokuita, wakutoudza Mwari zvokuita. Hapana pausina kuenda kumiti yakareba, kuzvikomo zvakareba, kuma garden, kumapaki, kuenda uine agenda yeupombwe. Terera munhu waMwari. Jeremiah ane nyaya huru kwazvo. In every high hill, under every green tree, thou wanderest playing the harlot. How dare my brothers and sisters that you would play a harlot before God.
Mwari atibatsire, Mwari akuitire nyasha, usaita upombwe. Mwari akataura kudaro pamweya kana nepanyama. Asi ava vanhu vaJeremia vaiti vanhu vaMwari, asi vasingapangidzi kuti mabasa zviro kwazvo vakatendeuka. Repentance and acknowledgement of sin is key to forgiveness. Kana vanhu vachida kubatsirwa, vanofanira kubvuma zvivi zvavo. Kana uchida kubatsirwa, bvuma zvakaipa zvako, kuti Mwari, ini ndiri mutadzi, denga rinogona kukubatsira, nekuti vana zvakagoverwa nhaka yenyama neropa, naizvozvo akaenzana navo pane izvozvo. Haabatsiri vatumwa, anobatsira vanakomana nevanasikana vaAbhurahama, tisu ivo. Kana ungada pardon, taridza kuti iweiweka zviro kwazvo une shungu dzokuponeswa. Jeremiah chapter 3 verse 13. Munhu waMwari, asi muzive zvakaipa zvenyu bedzi, musive zvakaipa zvenyu bedzi, makadarikira Jehovha Mwari wenyu. kuti imi maitiro enyu aya makadarikira Jehovha Mwari wenyu. Mukafamba-famba muchitevera vatorwa, Mukafamba-famba muchitevera vatorwa, pasi pemiti yose mitema, pasi pemiti yose iri girini. mukasateerera inzwi rangu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Hamuna kuteerera izwi rangu, ndo zvinotaura Jehovha wahondo. Makateerera vatorwa pachinhambo chekuteerera Mwari. Unonzwa sei kana mukadzi wako achiteerera supervisor wekubasa kwake kudarika iwe mumba? Unonzwa sei kana mwana wako achiteerera baba wepamakwato? Unonzwa sei kana murume wako achiitira zvakanaka wepanext door, asi mumba muchigara muri bongozozo? Iwe hauna kuteerera Jehovha Mwari. Batsirai sangano kuti kuchema kwaJeremia arege kuva mariro edu. Teerera munhu waMwari, maitiro ako aya haite kuti kunaye. Maitiro ako aya anoita kuti uve nenzara pamweya nepanyama. Mwari, batsirai tigone kutendeuka, tizive zvivi zvedu, tizvireurure. Kana tichizvireurura zvakaipa zvedu, akatendeka kuti anogona kutinunura kubva pakusarura makose. Mwari ngaitiitire nyasha, tiwane pardon from on high. Help us, oh God. Dai kwainaya Mwari, taizivawo zvivi zvedu, togara pasi nemi. Ndini ndiri mutadzi, ndakaita chino neicho, hapana chakavanzika pamaziso enyu Mwari. Dai kwainayira muhana dzedu, taitendeukirewo kwamuri, tokutsvakai muchawanikwa, todana kwamuri muchiri pedyo. Chapter 28, Proverbs verse 13. Vesi yake 18. Yes, Lord. Anofukidza kudarika, Anofukidza kudarika kwake haangavi nemufaro, asi anozvireurura achizvirasha achawana nyasha. Anofukidza kudarika kwake haangavi nomufaro. Vamwe vanhu chero vakadya zvinonaka vanoita sekuti havana chavadya. Vamwe vanhu chero vakapfeka zvakanaka hazvifiti. Anofukidza kudarika kwake haangavi nemufaro, asi anozvireurura achisema achirasha. Iye achanzwirwa nyasha. Kuna vanhu vazhinji vanopfekedza zvivi zvavo mabhachi, anofukidzira kuti Mwari haoni. Kana vekuchechi vasina kuona, vazhinji vakavhara zvivi zvavo namabhachi, anofungidzira kuti Mwari haoni. Nekuti leader wechechi haana kuona, ungavanzira vanhu vose vemunyika, but haugoni kuvanzira Mwari. Uyo anokavha zvivi zvake, he will never ever prosper. But whoso confesses and forsakes them shall have mercy. Denga ngaritibatsire mukati memusangano uno, tigone kusema zvinosemwa naMwari, tigone kufarira zvinofarirwa naMwari. Mwari atibatsire. It's pointless, my dear brothers and sisters, for you to cover up your sins. Mwari tibatsirei.
tisavhara zvedu. Ndinzwai tenzi muve nemutsaneni, mununuri muuye mukati memwoyo wangu. Maiziva here vanhu vaMwari kuti condition yechechi inonzwisa tsitsi? Church yava neinonzi AIDS as an acronomy. AIDS not as in acquired immunodeficiency syndrome. Church ine mukondo mbera wemweya. AIDS inogona kutorwa sekuti acquired indifference in dealing with matters of salvation. People have acquired indifference in dealing with matters of salvation. Vana vachakoshesi ruponeso rwavo, hana dzicharovi, vava nemukondombera womweya. They are so indifferent to the word of God. That's why their dressing leaves a lot to be desired. Terera munhu waMwari, vazhinji, they've approached the holy things with a lot of insensitivity. They are indifferent to the word of God. Mwari betserai, tirarame tiri vana vedu venyu, tisashaya hanya neshoko rakakura zvakadai, tisashaya hanya neruponeso rwedu, tisashaya hanya apo nguva yapera zvakadai. How dare my brothers and sisters that you remain indifferent when the world is ready for destruction. Ko iwe horarama sei uri indifferent, nyika ichinwa rufu, unorarama sei usina hanya nezvinhu zvaMwari, usina hanya nemunamato, usina hanya nekuverenga Bhaibheri, usina hanya nekuchengeta mitemo yaMwari. How dare my brother, kuti you are so comfortable in your sin. In fact, you now talk of the holiness of sin. How dare kuti unoti chivi chava chichene, chivi chakava chichene rini. That is a doctrine from the devil, the doctrine from the underworld. Mwari batsirai sangano renyu, tisararama savanhu vasina hanya. If we neglect such high and lofty salvation, how are we going to escape? Kana isu tikashaya hanya neruponeso rwakakura zvakadai, tinopukunyuka sei? Ndezvipi zvatinofanira kuita isu tiri kurarama mazuva ekupedzisira, apo Jesu akuuya? Isaiah 51 verse 9 and 10. Muka, muka iwe, zvifukidze nesimba. Amen. Denga kana richikuona mutende, rinoti uri ruoko rwaJehovha, uri tu ya Mwari. Muka, muka iwe uvete, uzvifukidze nesimba rake. Mukasa pamazuva akare, sepe marudzi enguva dzakare kare. Hamuzimu here makadistroya Rahabhi, mukabaya nechikara? Hamuzimu here makapisa gungwa nemvura zhinji yegungwa rakadzika, mukashandura nzvimbo dzakadzika dzegungwa, haleluya, mukapaita nzira pakayambuka vadzikinurwa here? Terera kuimba kwa Isaya ari kuti muka, muka iwe urere, upfeke kubwinya kwaMwari, iwe ruoko rwaJehovha. Hausiriwe here wakagura Rahabhi? Kana achitaura neRahabhi pachiprofita vari kutaura neEgypt. Hausiriwe here wakaita humble the Egyptian, kusvikira aziva kuti kudenga kuna Mwari, kusvika kwanyorwa kuti Farao iguzvaro nekuti wakaregera nguva dzakatarwa dzichiita sei dzichipfu. Hausiwe here wakakonzeresa kuti ufambe nemugungwa nana nepakaoma, iwe fuka mbiri yekare? You were once a vigilant, enthusiastic, a saint
but today you are just weak and feeble. Unofanira kuritena ukomba wekudhara. Mwari dai matidetsera. Unorangarira here uchitanga kuya mchechi, uchiimbirwa rwiyo, ndinombira paJorodhani nekunangisisa kumakomo eKenani kune musha. Unorangarira here hane kuichirova kuti wanunuka kumunamato wemusi weWednesday. Unorangarira here iwo uchifarira munamato wokuvhurira Sabata. Zvakainde piko? Muka iwe, muka ruoko rwaJehovha, ufuke kugwinya kwako, mbiri yako isava yamatakadya kare, but raramira denga nhasi mangwana nokusingaperi. Dai kwainaya Mwari, isu taigona kuyevuka chikristu chedu chekudhara tofamba ne-old time religion nekuti it's good enough for me. Dai kwainaya Mwari, taiti mutifukidze muukomba, kana kusvika paRed Sea hatai kupandukirai nekukusemai nekukutukai, nekuti tinoziva zvamakaita kare kuti munogona kutiitirawo. Mwari batsirai sangano renyu. Isaiah chapter 52 pavhesi ya 1 and 2. Munhu waMwari, muka iwe Zioni, muka iwe Zioni, uzvifukidze nesimba rako, pfeka nguo dzako dzakaisvonaka, iwe Jerusarema, guta dzvene. Kubva zvino hakuna asina kudzingiswa, neasakanaka angapinda kwauri. Zvizunze ubve mukuruva, simuka ugare zvakanaka, iwe Jerusarema. Sunungura zvisungo zviri pamutsipa wako. Haleluya. Mwari, kudzai shoko renyu. Hanzi neBhaibheri, muka, iwe upfeke simba rako, iwe mukunda weZioni, pfeka nhumbi dzako dzakanaka, pfeka zvakanaka, nguo yekururama, mabasa akanaka atinopiwa naJesu Kristu. Iwe Jerusarema, guta dzvene, kubva zvino hakuna chisina kudzingiswa chingapinda mauri, hakuna chakasviba chingapinda mauri. Zvizunze, dust up, the dust of sin inofanira kusara. Zvizunze iwe, zvitswinye unzwe kuti ndiwe here. Iwe ugare zvakanaka. Magariro awaitaya anoshoresa hama, maitiro auri kuita anoshoresa denga. Gara zvakanaka, wake up, shake up, dust up and sit well. Uone kunaka kwa Mwari. Mwari ngatiitire zvakanaka vanhu vaMwari. Bvisa zvisungo izvo zvawasungirirwa pamutsipa wako, kuzvisungirira hanzvadzi pamurume womunhu, kuzvisungirira mukoma pachifere, kuzvisungirira baba pane zvisina kururama. Zvisunungure pamisungo nemiteo yewakaipa. Mwari, tibetsereiwo. Dai kwainaya Mwari, taigona kubvisa mashakles echivi, taigona kubvisa njema dzakatisunga, togara zvakanaka, todhasta, topfeka mbiri yedenga, topangidza kururama. Mwari ngaabatsire sangano rake, nekuti nguva yokumuka pahope dzedu. Muka, pepuka, pfeka zvakanaka. Wake up, put on your garment of splendor, awake and resume your position of honor and glory. Mwari, batsirai, tipepuke, tichechuke, tiite basa renyu. How shall we wake up? Topepuka seiko, ikume kwese vanhu vaMwari pakurikedza kubatsirana. But apa pavhesi ndo take home, ndo key text yedu. To how shall we wake up? Topepuka sei. Hosea chapter 10 pavhesi ya 12. Zvidzvarirei mukururama. Hallelujah.
zvijarirei mukururama, mugocheka zverudo. Dai makombo enyu. Hundai makombo yenyu, Nokuti nguva yekutsvaka Jehovha. nekuti nguva yekutsvaka Jehovha, Kusvikira achiuya achikundisirai zvakarurama. kusvikira achiuya achikunisirai zvakarurama. Teererai shoko raMwari, vanhu vaMwari. Topepuka sei, tochechuka sei, zvijarirei kururama, mugocheka zverudo kana zvenyasha. Jarai mukururama. Sow to yourselves in righteousness and reap in mercy. If you sow in righteousness, you will reap in mercy. Hama dzangu, usanyengerwa, chaunojara unokohwa. Vanojara mukururama, vanokohwa nenyasha. Break up your fallow ground, for it is time to seek the Lord. Putsanai makombo, nekuti nguva yekutsvaga Jehovha. Putsai makombo, kusvikira iye achinaisa kururama mukati menyu. Hama dzangu dzinodiwa, we need to be cultivated spiritually. Tinofanira kuva vanhu vakaputsanyiwa, vakarimwa spiritually. Fallow ground was once virgin. Munoziva here rinonzi gombo? Regera ndikubatsire. Gombo munda wakatomborimwa ukasiiwa. Saka ike zvino pawakasara pakamera minzwa, utumbambeva, urukuru. Mugombo munowanikwa nyoka. Gombo harina kutanga riri gombo. Fallow ground harina kuratanga rakadaro. We need to be cultivated. Fallow ground was once virgin land. Yaimbova nzvimbo yanga isati yamborimwa, ikazorimwa, ikazosiiwa. Teerera vanhu vaMwari, chiko chakaitika kugombo. It was abandoned for reasons best known to the land, not to the owner. Gombo harina kusiiwa nekuda kwekuti muridzi akati vhura iri. Iri gombo rechiKristu rakasiiwa nekuti ndo rakadhisaidha kusiya muridzi. Zvinofamba sei kuti munda wako wokuramba? Zvinofamba sei kuti munda wako wokuramwa? Mwari, batsirai sangano renyu. Saka it was abandoned for reasons best known to the what? To the land and not to the owner. The Lord wants our hearts to be prepared. Denga rinoda kuti moyo yedu igadzirirwe, moyo yedu itimbirwe, moyo yedu isakurirwe, mavinga agadzirwe anake. Fallow ground, oh, that it would rain. Dai kwainaya Mwari. Azviti kuti ungorima pakaoma unouramisana emombe. Teerera munhu waMwari, zvaizoda kuti kana kwanaya ndo paunosunga madhonzi aunotemba nawo, unyatsonorima gombo rako. Dai kwainaya Mwari, dai kwainaya. Makombo emoyo yedu aingarimikawo, makombo emoyo yedu aingadyarika mhonzi yeevhangeri. Dai kwainaya Mwari, nzeve dzedu dzaingadzingiswa kunzwa zvamunofarira. Dai kwainaya Mwari, maziso edu aingaona maonero edenga. Dai kwainaya Mwari, chero zvandinoteerera vatumwa vaizowokera neni. Dai kwainaya Mwari, ndaikufadzai, ndaisararama ndichifarira kuva gombo. Fallow ground, oh, it would rain, oh God. People have special sins. One does not want to be moved
vanhu vava nemadarling sins, vane zvinhu zvavo zvavanoti zviri special. Uyu paanoda kufamba napo handipafariri, nekuti anoda kuzondidisturba, anoita ruffle my feathers. My dear brothers and sisters, it is now expedient and imperative that you take an in-law and a retrospect of your life and see whether you are eligible for life eternity or for hell. Mwari batsirai sangano renyu, tizive patiri chaipo. Dai kwainaya Mwari, ndaigona kusema zvamunosema. Dai kwainaya Mwari, ndaigona kufarira zvamunofarira. Dai kwainaya Mwari, ndaishaya chandinoti a darling sin. Chavodza church kuti rive gombo imhosva icherish sins. Vanhu vanoda kubata basa raMwari namaoko ane shina. Vanhu vanoda kubata basa raMwari nemaoko asina kushamba. Mwari batsirai vanhu ava vane ma-special sins avo, vane ma-darling sins avo, havapinduki, yet sin is corrosive. Terera munhu waMwari, chivi chinokudya kusvikira wapera pendi. Bvunza David, chivi hachibhadhari. Vanhu ava, they speak the correct heavenly language, but act as the true representatives of hell. Vanhu ava, kana vachitaura vanotaura King James language. Ati thou my brother, thou art my sister. But they are true representatives of hell. Because kutaura ndekumwe, kurarama ndekumwe. Mwari anotsvaka vanomunamata kuti vamunamate mumwe anomuchokwadi. We are not impressed by jargon, eloquence or anything. We are only impressed by a life that portrays or that portrays the image of Jesus Christ. We don't live to impress each other. We live to impress God because of what He has wrought in us through the blood of Jesus Christ. Mwari tibetserei tigone kukuraramirai, kutaura nekurarama nekufamba zvidondane kuti tiri vana venyu. Their names are in the church record, but not in the heavenly above. Vanhu ava vari makombo ava, mazita avo ari muchurch record, asi kudenga hako. Tererai, they live as nominal Adventists. People who have just been baptized kuti vagovigwa, vane mazita ari muchurch record, asi ivo vasingauyi kuchechi, havararami zvinodiwa naMwari. Dai kwainaya Mwari, isu taita kuti mazita asangowanikwa muchechi, palocal church, but awanikwe kuchechi yekudenga kune mazana namazana avatumwa vasina kutadza. Mwari dai matibatsirawo kuti mazita asangowanikwa pachechi yekwedu. Ava vanhu ava, si munoona zviito zvavo nemafrutsu avo. Mumengo haubereki malemoni, mumengo unobereka mamengo. Mwari atibetsere. Child spacing, kuchegutu kune mwana, kwamutare kune mwana, kuguruve kune mwana, kumzarabani kune mwana. Ndo unonzi upongwe. Dai kwainaya Mwari, taisema upongwe, toraramira Kristu. Mwari wekudenga atibatsire. Dai kwainaya Mwari, makombo emoyo yedu aingadiridzwa zviri nani. Mudzimu unoera onyororesa munzi evhangeri osvikira pari nani. Ava vanhu ava, they have the attitude of accepting a low profile condition. Kana vari muchechi vakapaka, asi kunyika vanozikamwa chose. Kana vari muchechi vakanyarara, imbwa nyoro ndo dzinotsenga matovo evanhu. Mwari batsirai. Dai kwainaya, we would be hyperactive pabasa raMwari. Toimba nemuimbo wekwedu, tinofara kubatira tenzi, tinobvuma kumubatira basa iro raanotipa, tinoita nokutendeka.
Dai kwainaya Mwari taitawo vanhu vanogona kutsiurwa. Vanhu venguva ino vakafanana nevenguva yaNoa havatsiuriki. They refuse correction. Yeti vanhu hama dzangu dzinodiwa, maKristu anhasi haatsiurike. Anoti ndinoziva zvose, kunge wakayambuka gwai iwe usina kana kumbotosvika Bulawayo yacho. Mwari atibatsire. Kubasa kwako you are a professional. Kubasa kwako you are a champion. But when it comes to church, you want to claim that you know everything, as if you have done exegesis, hermeneutics ne homiletics. Mwari batsira isangano kuti kwana panzvimbo yako, batsirwa, tsiurwa, korektwa, uye munhu akakwana. Dai kwainaya Mwari taiva vanhu vanotsiurika, taiva vanhu vanokorektwa, taiva vanhu vanodzidzisika, taiva vanhu vanobatsirika. Fallow ground is covered by weeds, thistles and thorns. Ichokwadi, gombo changosara masora nezvinobaya neminzwa neutumba mbeva. What has caused the fallow ground to be unproductive? Chi chakakonzeresa kuti church ive unproductive. Number one, laziness. Vanhu vava neusimbe, havachadi kubata basa raMwari. Anomukira kuenda kuindustry na 4 a.m. asi kana zvazve munamato ndaneta. Anomukira kubasa kwake every day. Mumaroads mamwe azara traffic, haanonoki. Asi kuchurch anozouya padivine service chete. Dai kwainaya Mwari vunyope taigura nezita raJesu. Tofara kukubatirai basa. Terera munhu waMwari. Vanhu venguva ino chiko chakonzeresa fallow ground to be unproductive, indifference, kushaya hanya nezvinhu zvaMwari. Unofarira here zvinhu zvaMwari? Unofarira here basa rake? Une hanya here nezvakatongwa, nezvakapupura mushoko? Mwari atibatsire tive nehanya. Chimwe chaita kuti gombo rirambe riri gombo, neglect because of being too busy. We are living in a generation that is busier than Jesus Christ. Vanhu vari kuti we are busy. Pabasa risina charinounza, you are busy. Pane zvinounza upenyu usingaperi, you are too busy. Mwari batsirai. Batsirai Jehovah kuti tigone create a time and invest this time for eternity. Tererai vana vaMwari. Chimwe chaita kuti gombo repamweya rirambe riri gombo, lack of tools. Umwe bhaibheri haana, chidzidzo chebhaibheri haana, kotali haana, wozongoti biridzira pafoni kunge pane bhaibheri. Izvo uri kuti bhaizira nekuti uri kufunga kuti hatizivi kuti even pafoni yacho hauna kudownloada chi bhaibheri. Mwari betserai. Dai kwainaya taiziva chokuita. Result yekuoma kwegombo, it is now very unproductive. Gombo harina chinowanikwa chikafu unless minzwa nemasora nezvinobaya zvabviswa rarimwa futi. Mwari atibetsere. Fallow ground, once the bread basket of fortune nations, but now the inhabitants of the snake or viper, even the old serpent. Gombo raimbova munda waibvisa chose, nyika dzimwe dzichikomborerwa nekaimbiro kako, nekaparidziro kako, nekararamiro kako. Makambani achiropafadzwa mabasa, industry ichiflorisha, but rava gombo chichava kugaramo. Makugara nyoka huru yakare, iye Diablos na Satani, munyengeri wenyika yose. Mugombo munogara nyoka.
kana pane munhu akaisoipa, munhu akamboravira chokwadi asi chararamiri chokwadi, that person becomes a menace and a mercenary pazvinhu zvaMwari. Mwari dai kwainaya tairegedza kuva makombo, dai kwainaya Mwari mwechina yaisatambira patiri. Dai kwainaya taingasema Mwari kuvana vamwe vaMwari kunze kwenyu. Dai kwainaya Mwari taisanamata basa ramaoko edu. Dai kwainaya Mwari taisanamata TV dzatakatenga mudzimba. Dai kwainaya Mwari taisareva zita renyu pasina kurarama tiri mufananidzo wokunamata simba risipo. Dai kwainaya Mwari taingachengeta sabata sezvainofanira, nasihana hairovi kuti warovha kuchechi uchienda kubasa rako. Iro denga rakati 6 days thou shalt labor, but on the 7th day you ought to rest. Dai kwainaya taicherechedza sabata nekurikarakadza rive dzvene. Dai kwainaya Mwari taikudza vabereki vedu, tovaitira zvakanaka vari vapenyu, kwete kuvatengera bhokisi vafa iwe usina kutenga paketi yamatemba. Dai kwainaya Mwari ndaingachengeta vabereki vangu, kugara navo pasi vondiudza wisdom, because wisdom is found in grey hair. Dai kwainaya Mwari ndaingaita madana ose, kana ndavafa ndoti pangu ndakaita nekururama ndowana kunyaradzwa nekuti handina chikwereti navabereki vangu. Dai kwainaya Mwari ndaisema upombwe panyama, upombwe pamweya. Dai kwainaya Mwari ndaisararama ndiri mbavha muchechi, mbavha kunyika. Dai kwainaya Mwari ndaiva munhu akatendeka mune zvose zvandinoita, mukuwana kwose, mukuwana nekushaya. I would remain faithful. Dai kwainaya Mwari ndaisachiva chinhu chehama yangu asi ndaigona kurarama ndichigutsikana ndezvandinazvo. Dai kwainaya Mwari ndaisaita makuwa payadhi yechechi kuna vanhu vasarowi nehana vanongoti chero zvazvaita bhurukwa rebenzi. Mwari taimatibatsirawo, takunamatai mweya nomuchokwadi kunaye mukati memwoyo yedu, tirambe tiri vanhu chaivo, tisava makombo, tisararama tiri gombo riri unproductive. Sow yourselves in righteousness and reap in mercy. Break up fallow ground, break up your fallow ground, for it is time to seek the Lord. Ndonguva ino yeke meeting yokutsvaka Mwari. Zvimwe timutsvangadzire mupostori Paul anodaro, kunyange asiri kure nomwe wedu. Ndonguva yakwana vanhu vaMwari yokuti tinamate Mwari mumweya nomuchokwadi. Ndonguva yakwana vanhu vaMwari yokuti tiseme zvinosemwa naMwari, tifarire zvinofarirwa naMwari. Nguva yakwana yokukumbira nguva yomutambo. Ndichawana here nyeredzi chiremba mumanheru zuva rodoka, ndomuka taponeswa tava kumusha. Ndichararama here ndiri productive, ndiri faithful and productive. Mwari atibatsire munguva ino yokupedzisira. Namata Mwari mweya nomuchokwadi, mutsvage achawanikwa, udane kwaari achiri pedyo. Usiye zvakaipa, chera chikomba zva2022 zvawakaita kudhara. Iwe unoziva zvimwe zvacho zvinotyisa, zvimwe zvacho zvinorwadza, zvimwe zvacho zvinovhundusa. But tsika John 1 verse 12, kuna vose vakamugamuchira Mwari haana kuvasiya vakadaro, akavapa simba rekuti vanzi vanakomana navanasikana vaMwari. Havana kubarwa nokuda kwomukadzi kana kwomurume, ava vakazvarwa nemweya waMwari. Kana ukaramba uri gombo, mvura yechipiri haiwani. Kana ukaramba uri gombo, uchaona vamwe vachiflorisha, vachiprosper, iwe uva muvengi nomuurayi wavanhu. Mwari tibatsirei. Dai kwainaya Mwari ndaingashaishavira Kaini, ndoitawo saAbhel, ndokunamatai mweya nomuchokwadi, ndofarira budiriro dzavamwe, ndounza vazhinji kuruponeso.
ndotaura rushambwa panyika nekuti Jesu anouya. Dai kwainaya Mwari, ndairarama upenyu husina mubvunzo, upenyu hunofadza denga. Mwari akubatsire, Mwari akusimbise, Mwari akukomborere, kunaye mukati megombo remoyo. Ngatinamatei. Baba vari kudenga, shoko renyu nderazokwadi. Dai kwanayo mukati memoyo wangu, dai kwanayo mukati memoyo yana baba, yana mai, yevakomana navasikana. Tairarama tiri zvivonerero Mwari. Maingafadzwa nesu nhasi mangwana nokusingaperi. Patichararama wherever kwatingange tiri, kana upenyu hwedu huchipera, kuye nemutumwa aine chidhindo, apa parara gamba tosangana mangwana norumuko. Mwari wekudenga, tambatirai basa, tirege kuva vakaraswa asi tive vakaponeswa. Ini nehama dzangu tibetserei kunaye mubvumbi waMwari mweya mutsvene. Showers of blessings we need. Mwari tibatsirei, rudo rwenyu rukwanise kwatiri nokusingaperi-peri. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Amen. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndipenyiwo wenyu mutsa, ndinokumbira, ndiri kupfukamira nekudawira. Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndinomusimbira Jesu, ndinokutsvaka, rapanyiwa moyo wangu kundiponesa. Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muri tsime rangu tenzi, zvene upenyu, hakuchina mubatsiri asi ni Jesu. Ndochema Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, apo madaidza vamwe. Musandipfure.